Chakaita Tsuro kuti anzi Magenga yaiva nyaya yekuti aiva neunyengeri uye anga akangwarisa. Tsuro akaudza sekuru vake Kudo kuti sekuru, mozouya kumba kwangu ndiri kubika magunanzi tabaraba mutakunanzva. Mozouya todya tese tichipembera kuti mudzimai wangu akabetserwa mwana wechi36 kusvika wechi42. Zvekudya Kudo aizvifarira, saka Kudo akakoka mudzimai wake Mawere nevana vake kuti vazonodyawo pamwe chete naTsuro. Tsuro paakanzwa kuti vana Kudo vari kuuya, akabva anopisa huswa hwanga hwakakomberedza musha wake. Pakangosara rutsva chete. Zvino vana Kudo akati vaakusvika pamabiko, vana Kudo anofamba nemakumbo ose ekumberi neekumashure. Vakabata rutsva ruya, maoko akashanduka kuita matematema. Tsuro ndopaakamira pagedhi akati, kule nambuya chimbomirai, hamungadye katabaraba muine maoko akasviba kudai. Endai kurwizi munogeza maoko, kana muchida kugeza nemuviri futi mudzoke. Kudo naMawere nemhuri yavo vakati aiwa hapana chakaipa, vakaenda havo kunogeza maoko. Vakadzoka zvakare, asi havana kuchinja mufambiro, saka vakabata zvakare rutsva ruya. Tsuro akamira zvakare pagedhi akati, kule hapana kwamunoenda kana mune maoko akasviba kudai. Kudo akadzokera unogeza maoko sezvaanga audzwa pakutanga, asi paakazodzoka rwetatu anga angwarira manje, anga akufamba nemakumbo ekumashure chete. Asi ndopaakaudzwa naTsuro kuti mafitlongo ose anga apera. Izvi zvakaita kuti Kudo naMawere nevana vavo vose vange vakatsamwa pavaienda kumba. Musi uyu vakarara nenzara nekuti vaitemba kuti vachazadza matumbu nechikafu chekwaTsuro. Zvisinei, Kudo akazofungawo zano rekudzorera Tsuro. Kudo akakoka Tsuro kumabiko aizoitika kumba kwake. Tsuro akauya achifara singaite nemudzimai wake nevana vake vanga va52 panguva iyi. Akati achisvika Tsuro nemudzimai wake nevana vake, akaudzwa naKudo kuti muzukuru, mabiko edu isusu tiri vana Kudo tunoitira mumuti, saka chitokwira kuno ukwanise kudya nesu. Izvi zvakakatyamadza Tsuro. Tsuro nemhuri yake vakapedza zuva rese vachizama kukwira mumuti, asi havana kukwanisa kukwira mumuti. Kudo akazoti odrova hake atova netoothpick mukanwa, akabvunza, muzukuru haufa? Tsuro akati, sekuru hasati ndakwira mumuti, zvikanzi sore hako chinobikirwa hako mutetenerwa nemuzukuru wangu kumba kwenyu, otherwise panapa tongodyira mumuti chete. Tsuro akaenda kumba kwake achichema zvisingaite, achiti ndichazovatsiva chete sekuru Kudo.